Sono zvacho. Akaoma kotodi. Makase. Tiri right murise. Mushe. Chambo buda islanchisi Kudama kamutombo kanorapa izvi. Manako cream. Arimo. Tine nako setinoita $10. Alright, you didn't know the man. Teachers up and escort. Alright. I was saying, Mumba, but what up to unotsvuka ugoblowa. Aiwa unoblowa. Kutange vanhu vanobuda paInstagram vai. Waratidzwa here apo. Unzoti zvangu uku ndokwako ndiko. Izvi kuno kumanje kune malotion anotsvukisa ukamasanganisa nemaconcentrate unonatsobuda manje kuita muyellow bone iyi inoita 15 iyi yoita 15 kana tokakombe iye taiti chete unenge watopa alright haunotsvuka kwete zvembijana alright ende unotsvuka zvakanakirira kwete zvekuzoti unozoti ndiri kuparuka ndiri kuita sei hazvina izvozvo ai mapresa vasundita then macream tinawo futi alright ndikumbura mvura sister pane mvura yekunwa ndandimboinayo panapa but aiwa mafuta inenge yapera handifungi kuti anenge ari substandard subsequential chaiyo tinei ma$5 one price yacho hazvisipindirana sister saka chipo ande makatoka maconcentrate ema$5 mashopu ese atiri kuwana kunze ari cheaper than this shop mafuta inoda kudii kumutsa munhu akafa akachipa ndo zvandoti maconcentrate imi ari expensive zvakachipira iwe wazvakachipira isudi aiwa kudzoka kudzoka tinodzoka aiwa kochi Mosha ya pondo.